Tazowai hama, tasangana zvakare musi wesvondo, kuno kuisvondo asi ava madekwana. Saka handizivi kuti ndichaita sei, ndichaedza kukuposterai panguva yakafanira. Asi chinongoitika ndechekuti kana kuno ari madekwana kuZimbabwe ava mangwanani. Saka zvichida ndichaposta zvangu chinhu ichi mangwanani amangwana kuno. Tichiripo pamalevels of fortification paya. Asi nhasi tiri kutaura pamusoro paNehemia 13, Nehemia anosvika pana 13. Tichitaura pamusoro pavhesi 23 kusvika pa27. Makada kunyatsotarisa zvinhu zvose zvandatarisa paweekend ino yatiri, kubva pamusi wesabata richitanga kusvikira pakupera kwesvondo, zvinhu zvose zvinongoenderana, zvine dingindira rimwe chete. Asi sevanhu vanopiwa ungwaro naMwari, ndichakusiyirai kuti mubudise kuti chii chiri kumbotaurwa pamusoro pacho chakangofanana pane nyaya dzose, pane mharidzo dzose idzi, pane dzidziso dzose idzi dzataita wikendi ino. Wikendi ino yatangira pamusi wa20, ndingati yangotangira zvayo pana musi we19 chiri chishanu, ichiperawo musi wa21. Dingitira rimwe chete, tiri pamalevels of fortification. Mwari ndiye utiziro hwedu, ndiye guta rouvandiri hwedu. Murikuzvinzwa izvi? Nekuti kana tichifamba tisina zvatingapomerwa pamberi paMwari, zvinoreva kuti nyangwe takapomerwa hatina mhosva. Hatina mhosva yakafanirwa kutongerwa nerufu. Hatina kuita zvatinenge taita nebwoni. Hatina kuita chakaipa tichiita sei? Tichida. Tiri kufamba takangwarira kuti tisatadzire vanhu. Tiri kufamba takangwarira kuti tisaitire Mwari zvakaipa. Muri kuzvinzwa? Yativerengei zvedu Nehemia 13 verse 23 kusvika pavhesi 27. Zvinonzi namazuva iwayo ndakaonavo vamwe vaJudha vakanga vawana vakadzi veAshdodhi neAmoni naMoabhi. Vana vavo vaitaura zvimwe nechiAshdodhi, vasingagone kutaura rurimi rwavaJudha. Amen. Ndopandiri kunyanyodisisa ipapo. Asi rurimi rwamarudzi aya ndikaita nharo navo, ndikavatuka, ndikarova vamwe vavo, ndikatavura bvudzi ravo, ndikavapikisa naMwari ndichiti, hamufaniri kupa vanakomana vavo vakunda venyu, kana kutorera vanakomana venyu vakunda vavo. Kunyange nemivo, ko Soromoni mambo waIsraeri haana kutadza pazvinhu izvi here? Nyange zvakadaro, pakati pendudzi zhinji pakanga pasina mambo wakafanana naye wakanga akadikanwa naMwari wake. Mwari akamuita mambo wavaIsraeri vose. Kunyange zvakadaro, naiye wakatadziswa navakadzi vatorwa. Ko zvino toda kuteererai here kuti muite chinhu ichi chakaipa chikuru, mutadzire Mwari wedu muchiwana vakadzi vatorwa here? Murikuzvinzwa? Imi handidi kuti muzvitore nenzira iyi sezvairi kubuda mubhaibheri, yokuti imi hamufanirwa kuwana vakadzi vavatorwa. Umambo huri kuda kuparidzirwa. Muri kuzvinzwa? Chandinokuudzai ndechekuti muite sei? Muite vatorwa semi. Munoita vatorwa semi nokuvaparidzira shoko raMwari, votendeuka. Dzidzisai vana venyu hungwaru. Pataurwa Soromoni apa. Soromoni anomirira hungwaru. Munhu akanga akadikanwa naMwari akapiwa hungwaru hunoshamisa. Dzidzisai vana venyu hungwaru hwekuti kana pavatorwa ava pana vanyengeri, vanoziva chii? Nzira yokukunda unyengeri. Nekuti vangangopretenda kakuti isusu tava vanhu vaMwari, sezvo mangangoita mumachechi. Unoti watora musikana akanaka mukereke, wozoona kuti dai wakatora zvako kubva kubhawa, ungadai wakaita sei? Zvine musoro. Unenge worwara, mukadzi wacho haumboona kuti akamira sei, hapana nezvemukadzi waunenge wana. Wotoona kuti ndingaitondida zvako kubhawa, uyo anga atori nani.
ndozvandiri kutaura izvozvo. Kunoita vanyengeri. Asi zvakanaka sei kutora mumwe munhu anotenda, munhu anoziva Mwari, munhu anotya Mwari. Chinhu chamakafanirwa kunamatira kuti chivepo kumarudzi enyu ose. Ndoziva kuti dzimwe nguva hamuna kuwanana paumwari, makungowanana muchiita zvamunoita izvozvo izvo. Asi kana maziva Mwari, zvakanaka sei kukurudzira mumwe wako kuti ade Mwari. Manzwa Soromoni zvanzi akanga ane hungwaru hunopinza sei. Asi nekuda kweizvi nevadzimai vatorwa vakanga ataurwa kunzi vasatore, wakakundwa. Zviri kunzi chiiko? Zviri kunzi iwe hakuna kuzviita wakangwara. Ukaita ruchiva nemukadzi asingatende, vakadzi vasingatende vakanaka. Vamwe vanenge vachizviti vane manjuzi, vamwe vane masvikiro api naapi, vamwe masatanists. Zvimiro zvavo zvinenge zvakanaka nekuti Satani anovadawo. Satani anodawo kuti apote achinyengera vanhu. Aiziva kuti munhu akakanda ziso paari achanakirwa naye abva angoita sei? Abva angomutora. Satani haangogumira ipapo chete, anoendawo pane varume vakanaka. Vanhu vakanakirwa naye, vasikana vakanaka. Vanoda Mwari vakanakirwa nemurume iyeye vabva vaita sei? Vakutongowira-wira. Vasingazivi kuti vari kuwira mumatope. Murume anenge ane maabs, ane mazimasuru, akati rebei, akagwinya, ari athlete, ane mari, anodhiraivha motikari dzakanaka, ane basa rakanaka, ane mabhizinesi, anouya kukereke. Mumovha mawira pachi? Mumawira-wira pakadaro. Zvinoitikawo kumadzibaba namadzimai. Kuti dzimwe nguva anoitawo ruchiva. Oti, dai mwana wedu akaroorwa kuimba yakati. Dai mwanakomana wangu akaona mukadzi kuimba yakaita sei? Yakati. Kwana nhingikiri uku kune vane pfuma. Musingazive matope avanenge vari maari. Muchiona kunze, musingaone mukati. Mopesera maisa vana munani, muna taisireva. Muri kuzvinzwa kazvo. Maridzo yedu yanhasi kana kuti chidzidzo chedu chanhasi chiri kubva pachirudzi chemamwe marudzi. Zvimadzi Soromoni paakanga aita sei? Paakanga akutanga kuita zvavakadzi vakawanda. Zvikanzi vakazadza Jerusarema yose naJudha nezvifananidzo zvavakadzi vaiva. Pavainamatira panzvimbo dzavo, akatadza kuita sei? Kukudza Mwari. Satani anokuhwina zvishoma-shoma. Svikira waita sei? Wakutuka Mwari nokumusimudzira chigumwe chapakati. Ityai Mwari. Ityai kumuitira zvakaipa. Kana une makaro neruchiva, wati tu mukagomba. Zvifananidzo zvinoreve chiko? Rutendo, false worship. Muziva kunamata kunoita kunge kunamata kusiri kunamata chaiko. Chinoita kunge chitenderano chakanaka chinoenderana noumwari chisiri chitenderano chaicho. Chitenderano chiri corrupted, chitendero chine huori. Makambonzwawo ndichiti kereke dzenyu dzamunopinda dzose idzi ndo anonzi Bhabhironi, ndo maBhabhironi. Bhabhironi harisi kereke imwe chete, ikereke dzose dzapasi pano, zvisinei kuti iri papi. Nokuda kwecorruption, huori hunenge hwaitika pashoko raMwari. Naizvozvo zvifananidzo zvingamirirawo kuita sei? Blasphemy inonzi chii? Blasphemy kunonzi kumhura Mwari. Kumhura Mwari. Makambonzwa kuti chitenderano chinokwanisa kuva adulterous. Chitendero chinechi chine upombwe, husiri upombwe hwepanyama, huri upombwe hwemweya, kusanganisa zvinhu zvisingadiwa naMwari nezvinodiwa naMwari. Vakadzi vanomirira chiko? Vanomirira ma-religious entities. Vanomirira temberi, vanomirira kereke. Ndakati hapana kereke iripo kusvikira kereke yauya nani? Aishe wedu Jesu Kristu. Ndiye mukadzi akanaka mumwe chete. Pane kereke imwe chete, kereke yani yaishe wedu Jesu Kristu. Haipo panyika pano, ichatouya naye. Zvikanzi ndiwo mwenga wani waishe wedu Jesu Kristu. Nokuti muviri waishe wedu Jesu Kristu. Zvino zvamunozvitarisa muri mumakereke yenyu, munoona muri mumuviri waishe wedu Jesu Kristu here.
zvanzi kereke, hanzi Mwari aigona kuti Jesu, Ishe Jesu Kristu vanoda chi? Mukadzi wavo. Zvikanzi anoda chi? Kereke yake. Anoda kereke yake sokuda kwaanoita chi? Muviri wake. Muviri waIshe wedu Jesu Kristu ndo chiko? Ndo shoko raMwari. Shoko raMwari riri mupi? Riri mubwiro, riri muBhaibheri, riri muguva. Rinoda chi? Utsvene. Zvino zvatava neruzivo rwose urwu, tichatiko pamasoko aNehemaya atakanzwa? Kana zvichinzi vaJudha, zvinoreve chiko? Vanhu vakabva pavaIsraeri. Murikuzvinzwa? Vanofanirwa kunge variwo chitenderano chakanaka chakakwana, asi havazi. ChiJudha chine atinoti maprejudices acho. Naizvozvo chiJudha chii? Umhombwe, imhombwe, ndozvatingataura. ChiJudha chiiko? It's an idol. It's idol worship. Zvirova chi? Kunamata chifananidzo. ChiJudha chiko? Vanonyanya kutarisa zvinhu zvenyama kupfuura zvavanoita zvinhu zvemweya. Saka Mwari akavapa kuita sei? Kupenga. Vakavatuka, akavafukidza nejira dema kuti vasaone chi? Chokwadi. Kana ndichiti chiJudha, ndinotongotaurawo zvangofanana nemakereke enyu. Dzimwe nguva muzoona chokwadi makungobatira pazvinhu zvenyama. Chamunoipa chiJudha ndechekuti vanoita izvi deliberately. Vanoita nebwoni, ndozvandikutaura. Vanotadza nebwoni pamberi paMwari. Uyezve vanoita ngechi? Vachiencourage vamwe vanhu vasina ruzivo pamusoro pechiJudha kuti vaite sei? Vaite pamper to their whims. Saka muchiona naAmerica vanofunga kuti vachapona nekuti vari kusapota Israel. Handizvo. Hapana chamunowana nekusapota Israel. Hapana chamunowana nekuda vaJudha. Nyangwe even zvakanyorwa kuna Isaiah kunzi gomo reZioni richakwidzwa pamusoro pemamwe makomo. Ndiri kutaura kuti makaita izvozvo muchitevera vanhu veIsraeri vari kwa, munenge marashika. Hakuna chamunoda kuIsraeri. Zvinhu zvose ndezvemweya. Kana muchongoenda kuIsraeri mungonoonawo zvinhu senzvimbo yakambofambwa naIshe wedu Jesu Kristu, senzvimbo ine nhoroondo, kwete kuti pane chamunowana kubva kwavari. Kwete, hapana chamunowana. Chinodikanwa kuti muzive mirayiro yaMwari, muchitevedza chi? Shoko raIshe wedu Jesu Kristu, dzidziso yaIshe wedu Jesu Kristu. Makaverengawo kuna Johani 8:37, Jesu wakabvunza vaprista achiti, sei muri kuda kundiuraya? Jesu waitotaura achiti vari kuedza kuuraya murau waMwari. Muri kuzvinzwa? Paaiti sei muri kuda kundiuraya, ari kuti sei muri kuda kuuraya murayiro waMwari, sei muri kuda kuuraya shoko raMwari. Ivo vachiti vanomirira shoko raMwari. Naizvozvo Kristu akavatuka achivaudza kuti chii? Baba venyu ndidhiabhori, nezvinhu zvamunoita izvi munozvitora kunani? Kuna dhiabhori. Zvino kana Kristu akataura achidaro kuvanhu vavaIsraeri, iwewe simba rokumira navo uri kuriwana kupi? Pana Johani 8:39-47, kana pana Johani 8:41-45, muchanzwa zvinhu zvandikutaura. VaJudha vainyepera kunge vari kuchengetedza murayiro yaMwari ivo vasingaichengetedzi. Nyange dai vakanga vakaichengetedza panyama, vakangodaro vakarasika nekuti mirayiro iri pamweya. Vaingozviitira kuti vaonekwe navanhu. Ndosaka akazovatuka, achituka vaFarisi, achituka vanyori, achipwisa vaSadhusi. Zvanzi vaIsraeri, kubva nguva yamakabuda muIjipita makaita sevana vanongoramba vachingodzidza vasingambopuhwo kana certificate yekuti vapasa. Wakadzidza kubva kucreche hauna kupuhwa certificate, kuprimary hauna certificate yegrade 7,
hauna certificate yeform 2 yeJC, hauna certificate yeO level, hauna certificate yeA level, hauna kana degree, asi unenge uchiti unoziva uri mutsvene. Zvikanzi wakangodzidza zvose izvo, asi saka muti gara apa mukirasi unyore zamanisheni unofoira. Ndo maonero aita Mwari vaIsraeri navaJudha. Pana Johani 7 verse 19 Jesu anozvibudisa pachena kuti kana vakauraya iye, kana vakauraya murayiro, vanenge vachiuraya iye. Zvikanzi muri ngoedza kuchengetedza mirayiro yechi yamadzibaba enyu. Amen. Asi muri kusiya chi zvinhu zvakakosha zvaMwari. Zvikanzi musiya kurapa kunobuda pamaSabata. Zvikanzi vaichengeta mirayiro yamadzibaba avo kupfuura chi mirayiro yaMwari. Pamusoro pekucheneswa kwendiro mukurangarira kutuka kwaakavaita, pamusoro pekobhani, mupiro wekuchechi kupfuura kuchengeta baba namai. Muri kuzvizwa? Nebackground yose yataonayo, takukwanisa kunzwisisa kuti Nehemia aitaura pamusoro pei. Takukwanisa kunzwisisa kuti sei Nehemia anga asingadi kuti vawanane nevamwe marudzi, nekuti kuunza munhu akadaro mumba kunokorapta ruzivo rwenyu pamusoro pekuchitenderano chitendero kuna Mwari. Nehemia wakati ngaparegedze kuva nokuwanana nemamwe marudzi pamweya. Mukuzvizwa? Asi kana aiti ngavaregedze kuwanana nemamwe marudzi panyama, akanga achikanganisa. Pana Johani, vhangeri yaJohani yakanyorwa naJohani 6 verse 63, Jesu anoti mweya ndiwo unodikanwa, ndiwo unopa upenyu, nyama haina zvainobatsirai. Zvikanzi mashoko andinokutaurirai imi ndiwo anokupai upenyu, ndiwo mweya noupenyu. Zvikanzi Jesu akataura izvi mushure mekunge avataurira kuti munofanirwa kumwa ropa rangu nokudya nyama yangu. Vanhu vakati iyi dzidziso yakaoma. Akati kumugoramba sei? Ndini chingwa, ndini izvo mvura dzoupenyu, ndini waini. Mungoverenga Johani verse 6 kubva paverse 63 kusvika pa71. Naizvozvo kana tichitarisa vaAshdod, vaAmoni naMoab vataurwa pana Nehemia, mixed religious practices. Mukuzvizwa zvekuti unenge wangobate apa nekubata apa uchingosanganisa iadultery. Zvino kana wazvisanganidza nemukadzi chifeve, hausiri chifevewo newewo. Hazvizvo zvinotaurwa naPauro here pana 1 vaKorinde 6 verse 16. Panotaura kuti munhu wose unozvibatanidza nechifeve wava mumwe panyama naye. Asi musarasikewo nemi nekuti zviri kunzi panyama naye, one in body. Zviri kureva kuti one in body of law. Zvichireva kuti kana wazvibatanidza nechifeve newewo watorodzerawo kutsika dzechifeve, haungakwanise kushumira Mwari. Tabva ipapo tikaenda pavhesi 24 zvotaurwa naNehemia zviri kunzi the languages of the children. Mabva mazvibata kuti vana venyu vanozvarwa pakati pei iwe uchitenda, amai vanoita upombwe, vanobudisa vana vane mixed languages, vane language itsva yokuti vanenge vachitoredzera kuupombwe, vachiti vanoda Mwari zvakare. Muri kuzvinzwa? Zvino kana zvakuzonzi vakaabhandona, vakaregedza kutaura chirudzi chaJudha, zviri kunzi vakarasha Mwari zvachose, vakarasha Mwari mirayiro yake. Kana takutarisa takanangana nemi, zvikanzi imi makaabhandona chiJudha, zvinenge zvichireva kunzi makarasa Mwari, makarasa naJesu wacho. Saka chamunenge muchiri kuendera kukereke ngativa kereke itsvaka, isiri kereke yaMwari, isiri kereke ine chekuita naJesu.
makunamata vamwe vamwari. Ndozvikunzi malanguages avana. Muri kuzoona zvakakosha kudzidzisa vana venyu language yani yaMwari, kudzidzisa vana venyu mitemo yaMwari, kuvadzidzisa kuda Mwari, kugara muchitaura nguva dzose pamusoro pekunaka kwokuita zvinodiwa naMwari, kuvakurudzira kuti vasiye zvakaipa. Nyange vakazviona zvakaipa, vanofanirwa kuziva kuti zvinhu izvi zvakaipa, hatifanirwa kuita, izvi itsika dzakaipa. Ndo kutaura chirudzi chechiAshdod, chechiAmoni nechimoabhu. Kana muchiita zvakaipa zvavanoita sei? Zvavanoita. Kana matozosiya chirudzi chaMwari, masiya zvose zvinoda Mwari, makungoita zvinoda Gehena chete, zvinoda Satani chete. Naizvozvo vaJudha vasina kutenda kutaura kwaIshe wedu Jesu Kristu, wakanga une zvokwadi. MaJudha mhombwe, tinobva tachiti Judha upombwe, iadultery, usatanism, kuita sei? Witchcraft. Nokuti vakaramba zvokwadi kayaMwari, vakaramba Ishe wedu Jesu Kristu. Musatombovaona kunge vari pedyo naMwari. Wose anoramba zvokwadi, anoramba Ishe wedu Jesu Kristu, akaramba Mwari. Haikona kumbowadzana nemunhu anoramba mitemo yaMwari. Munhu asingade Mwari angaregedze kunyengedza kuti anonamata Mwari, haanamate Mwari, nokuti anotaura language isiri yaMwari. Hamufanirwa kunzwanana nemunhu asingatauri language yamunonzwisisa. Mupedzisira mabatwa nezvinhu zvaanenge achikuudzai kuti muite, mukaparare. Hama vadiwa, muve nevhiki rakanaka. Mwari ngaakuropafadzei. Chisarai. Naizvozvo vaJudha venguva yaNehemia vakanga vakaipa, pamwe chete navaJudha venguva yaJesu vakanga vakaipa, vainamata zvifananidzo. Asi kunyanya vaJudha venguva yaJesu, nokuti dzidziso yavo namaitiro avo yanga yazanganiswa nedzidziso yezvifananidzo zvemarudzi akanga akavapoteredza. Zvinhu zvose zvavakatoredzera kumarudzi iwavo, pakati pevanhu vakanga vakagara navo, vachitoredzera kuculture, matraditions nemareligious practices, zvakabuditsa chifananidzo chakanga chisiri kutenda kwachokwadi kwakanga kuri pana Mwari. Tingataura kuti temberi, the temple worship system, ndiyo yakataurwa muna Ezekiel. Zvichinzi, mwanakomana womunhu, chera mumadziro. Uri kuona zvavakaturika pamadziro here? Uri kuona zvavari kunamata here? Vari kuti vari kunamata Mwari, vachinamata zvipuka zvose zvapasi pano. MaJudha vakanga vari polluted nemapractices of the nations. Naizvozvo vakauraya murau waMwari namatraditions avo, uyezve nezvinhu zvavaitoredzera kune mamwe marudzi. Makaenda pana Mark 7 verse 8 to 13 naMatthew 15 verse 1 to 9, munozviwana zvandiri kutaura izvi.